Jana kudanizira. Hata sashika. Kama mshema. Sema. Chaji chawe chikopo kopo. Kuligi sawa na lema. Si sawa ni. Papa sema ni ngo ya hika. Amen. Papa sema ni ngo ya hika. Ndio mwana na brahma sasa. Ndio Hai. Uda sosa arasiku sasa. Yakuna kumshakino. Oshitukuza yakuna kumusha. Yakuna kumusha. Chichi kwa watu. Chifi magesa yako. Magesa yako. Chichi sipo kwa zimuzi. Chonga zimuzi. Ngama yemna utulungu. Kote. Hadi ni utulungu. Kana ndomo. Kaku utulungu. Kuna kimoni. Ayalose ayala plawa kuna mkubana kwese kuna shungushingo limo. Chunguka. Chunguki. Ayala kinoni. Igrosari loro. Chenjera kuputsa Ngata chungu. Is paint. Mapilo ndamba mana baba wewe. Amen. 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 Mura fafas bila mara. Mara ngakura fafas. Ogulashi. Ule. Ifunda u. Kashika kumusha kwedu. Meno zozo niko tashika. Akwani bado. Akwani bado. Abadari mwedo. Akati ule tashika hapo. Akwani mwana ni vile. Saka naweza tenga masofa ile. Aizo di. Sema. Tuende.
Toda video. Ndidadiwa. Only daughter. Only daughter. Only daughter. Yes, my daughter. Hata fambu. Usikwese. Only daughter. Na tapana hizo. Only daughter. Only daughter. Magona. Olha, Hugo. Maria Musade Mari. Dai! Yakustika. Achivi atabatsirwa. Vafamba. Vanowedzerwa tumo. Vanouya paweekend. Say Gaza people. Say Tashika. The property. Kama na baba uzoona hizo ledhulu sofara davaichemerera vachida kutenga sofa panyika. Leza. Imongo dawo mongopukuta. Masola tumo because sakanzi wezera itumo masola kuti 5 kV battery kuradza rigosimuka TV yawo iyo yasvika 65 Naka. Arare itu. ekuisa mapoloni Ati mapoloni. zvovirikidza saka ndizvo zvega tasvika kuno haiwa tasvika zvakanaka transport yedu yakabaisa kwazvo pamusoro apo uya kuno kwazvo yasvika zvakanaka watibata neneko yedza waida Vai huko. Basi Chakanaka ngakauri kumunhu. Kashi, ndiwashaka ndinoshaka. Isso wadumbu nakwana. Ayakwana. Yafure mabodi. Kaona mulimo. Vya washule. Maana kafa mtuko na maana. Urushana nene. Nasi. Mai guru antoriko koko. Wanaenda kumunde.
magedhi akanzi hazviiti magedhi akataura magedhi angu wandi raramba kuzopinda ranga ratashava chigirindi chitoko chenjere bepa riri pasofa iri zvakaomazvo chirungu zvokwadi zvokwadi mapinda dai akachigopinda zvemazo akakona chirungu chose chazouya manje chenjere chichadona Notambura nokusumudza isu. Vana mazera. izvi ndo zvepamativi pane zvataibvunza zviya ma2.8 ani mamwe acho ofukari ngangutangoti ngaafanira kugarira kuno uri uzisere zviwa kuti mbuku dzedu ndezve ndo zvinoiswa kumadziro izvizvi panoiswa tv rakapenda vaita plani miraoni ingaichiwa zvakanaka pombi sakuru riri sei uriwa sei ioriginal ngoro kudi magona ndimi here muda ndiwashi mwari ngakuzopukazi washi ndi akatenga pombi ngoro chibatibudisa izvi sekuru haadi kubuda zvaimba vatanga kubudisa zvimwe zvidoko zvese ngoro usamuti haripindi nekuda kuyapa handinopinda nemasaidzi mapilo muna makadaro akuno pamazemwari akuitire nyasha